Kadimbu reZimbabwe tiri munzira yekuenda uko kumhondoro kwanga kuchino kugadzirwa basa namadzibaba Samson. Kune musha mwana akashayikwa mukati memvura, saka tiri kuenda pakati pemusha uyu kuti vaende vanozadzikisa basa kureva nekuperetera pavakavhita mazuva vakanga vabata nhauyi. Makadii mhuri yeZimbabwe. Tina madzibaba Samson ndana pane musha uri kunzvimbo yemhondoro kunonzi kumanyewe. Pane chitiko chakaitika pakati pemusha uyu. Vanhu vamuri kuona vanhu vemudunhu nehama. Kune mwana akanga ashayika mukati menzvimbo iyi achinzi vakanga vaenda kunofudza mombe imba vanotambira mudziva remvura, asi dziva remvura ranga risina mvura yakambowanda, asi uyu mwana akashayika. Kudzamara hama dzacho dzazouya kwamadzibaba Samson. Dzauya kwamadzibaba Samson. Uyu ndiwo musha wacho wamuri kuona uyu. Uyu ndiwo musha wacho waendwa namadzibaba Samson. Saka nhasi uno tichanzwa zvizere nehama dzepakati pemusha uyu dzatichazogara nadzo pasi vakukurukura vanhu vaivo vakauya kwamadzibaba Samson vachitsvaga rubatsiro rwokubatsirwa. Saka nhasi ndiwo musha watiri, musha uyu ndiwo musha wacho uyu watiri nhasi uno uyu. Musazoti kunyepera kuti tisazoti ndezvekugadzirira ichokwadi zviri kutoitika pakati penzvimbo iyi, zviri kutoitika mukati memusha uyu. Kune mwana akanga aenda kunofudza mombe anoshayika mukati medziva remvura. Maswera sei ndiyo mhuri yepakati pemusha watambosvika ndichikurukura ndichitaura. Ndagara navo mudare mukati memusha uyu. Vane mwana uyu akashayika mukati medziva remvura. Vamuri kuona vakagara ava ndiwo hama dzacho. Saka ndichanzwa mashayikiro akaita mwana uyu kune idzo hama dzacho ndio dzine umbowo. Mashayikiro akaita mwana nemafambiro avakazoita kuti vagozosvika kwavakabatsirwa kuti mwana uyu agozowanika. Makadii henyu baba vangu? Tiripo makadii wezvenyu vakuru vangu. Aiwa, ndinotenda. Imimi ndimi sekuru kana kuti murani weuyu mwana ainzi akashayika aita kuti nhasi uno tive pano pakati pemusha tichibvunza nhau idzi zvizere? Ndiri sekuru mwana akashayika. Uyu mwana uyu anga iri hama yenyu rikatanga ari mutorwa kuti anga ari mwana wemwanasikana ipapa. Ndinoda kuti vanhu vari kuteerera kana kuti vari kunzwa nawe vanyatsonzwisisa. Anga ari mwana wemwanasikana. Zvidudza kuti mai vake varipo here nababa vake kana kuti havasisipo? Mai vake nababa vake varipo. Varipo. Varipi baba vemwana uyu namai vemwana uyu? Mai vemwana ndivo vakanga varipo, asi baba vane kumwe kwavanoshandirawo. Ivo vakakwanisa kuzvigamuchira here kuti mwana uyu ashayika pakati pemusha wenyu uno? Vakazvigamuchira, asi sepanoitika chinhu vakanga vasina kugutsikana. Imimi mushure mekunge mashaya mwana uyu, chii chamakaita kuti mugozokwanisa kuti nhasi unotauya panapa pakati pemusha uno tichiudzwa kuti mwana uyu ndiye mwana anga achiradzikwa zvirati anga ane nguva asingawanike, uyezve mwana uyu anga achishayika? Imimi makaita sei kuti nhau iyi nhasi izosvika pakuti mwana uyu azowanikwa pakati pedziva rangari? Mushure mekunge mwana uyu ashayika takananga padziva pacho, asi hatina kugutsikana. Ndokuzofunga pfungwa yekuti timbonobatsirwa kwamadzibaba Samson. Ivo madzibaba Samson makanga mavaona papi kuti mugozonobatsirwa kwamadzibaba Samson? Madzibaba Samson ava takavanzwawo vachitaurwa panevhenyura. Hazvina mhosva. Ava vamakagara navava ihama dzenyu here kana kuti pane hama dzekumukadzi nehama dzekumurume? Pane hama dzekumukadzi nedzekumurume namai vemwana. Amai vemwana varipo? Varipo. Amai vemwana makadii henyu? Nhai chii chakaitika? Nekuti ini ndichisvika mukati memusha uno uyu sevatori venhau ndamboenda hangu muvanhu ndichinzwa vanhu vachikurukura sekuungana kwangu kwakaita vanhu vachinzi mumusha muno muri kufiwa zvisina nzira nditsananguro. Mwaka wapfuura muri kunzi mune mwana ari kunzi akabewa nebanga. Mazuva apfuura ayo munana Sekutemba muri kunzi mune mwana zvakare akatsikwa nemotikari. Nhasi uno tiri muchitiko chane mwaka chine mazuva pachinzi pane mwana arasvika. Imimi pamakafamba mune zvamakambobvunzawo here zvamakamboda kuti munzwise pamaererano nemafiro kana kuti maparira kuita vanhu mukati memusha uno? Aiwa, takambobvunzirawo. Mukanzi kudii? Zvikanzi pane zviri kunetsa, pane munhu akapondwa muno musha muno, saka ndiye ari kuita zvinhu zvese izvi. Izvi makazozviudzwa maenda kwamadzibaba ako kunzi kwamakaenda kwamadzibaba Samson vanhu vazokwanisa kuuya pakati pemusha uno vachida kunzwisisa kana kuti kuuya kuzorapanura nekuenzasa nhau iyi? Takazvinzwa kwamadzibaba Samson iko. Makazvinzwa kwamadzibaba Samson? Imimi madzibaba Samson makanga mavanzwa here kuti makavaona kana kuti pane pamakasangana nezita roti madzibaba Samson? Aiwa, takangonzwa nevamwe kuti kuna vanobatsirawo.
vataenda weko nekuti ivo madzibaba Samson arunza vari kubuda zvakare mumatherevhizheni hanzi mukatarisa pamatv munovaona, mukatarisa mudziredhiyo vari kutaurwa, mukatarisa pakasiyana siyana zvichidudza kureva kuti vaita mbiri. Imimi pamakaenda kwamadzibaba Samson zvakabuda zvakanaka here kana kuti zvakatambanuka zvinodudza kureva kuti sekugara kwamakaita muri kutenda nechiitikiro chamakaitirwa nababa Samson? aiwa tinotenda izvo. Alright, imi mati maenda kwamadzibaba Samson mune zvamakapiwa kuti muende mushandise, makaenda mukashandisa ndizvo. Mashandisa zvinhu chii chakazoitika? ndakamba ndatoperegwa inini ndatoshaya kuti ndoita seizvo. Naye amai mungakwanisawo kubatsira ava vari kuratidza kuti vanenge vabatikana zvakanyanya. Maenda kudziva uko kwamakanga manzi muende namadzibaba Samson zvamamapuwa, chii chakazoitika? Chakazoitika taenda kudziva kwataitanzi tiende takapuwa zvatakapiwa tichinoisa padziva racho nepapo panga patsikatikira mwana. Tanoisa padziva ipapo takaita mazuva 2 tiripo takarindirira. Razove zuva remangwana acho takabva tazomuwana mwana. Uyu mwana uyu akanga achiri iye here? Anga achisati anyangara here kana kuti akanga ari munhu sekuenda kwaakaita? Mwana uyu akanga atoparara. Alright. Ndine mubvunzo mumwe chete wandoda kukubvunzai tisati tatora dende maro. Maenda maita zvamakaita, makazonzi munozoita sei? Muchaviga mwana wenyu mozoenda kwamadzibaba here kana kuti zvakanzi zvinongopera zvakadaro? Taviga mwana wedu tanga tazonzi tinoenda kwamadzibaba. Nokuti kwamadzibaba ukataenda ndokwataitanzi tichazonorongerwa sekuti mwana pataitamtora tichazoitika takanga tichizotsanangurwa namadzibaba Samson kuti tigowana kuti tobatsirikawo sei sezvo ndovatave vati vachatibatsira. Ini ndiri kuona kunge imimi ndime munhu mukuru mukati memusha uyu, ndizvo nai? Kunenge kune vakuru vasipo inhau yekuti inenge ari nhau yemabasa. Mumusha umu nhau yandambo yekufiwa iyi imimi sababa makazvimiririra semhuri yenyu, ndizvo? Muri kunzi muri kufiwa zina nzira nzananguru mumusha umu. Saka sababa marongei imimi mukurarama kwenyu nemhuri yenyu? Taronga kuti semhuri timbofamba tichibatsirwa munhu wese agutsikana, kana pane ari kuzvikonzeresa obatwa toona tobatsirwa sei. Alright, munokwanisa here kuungana serudzi kana sedzinza muenda kudare kwababa Samson kuti baba Samson vanenge vanoda vanhu kudare? Munokwanisa here kuunganidza vanin'ina nevakoma venyu mimi? Kuungana tinokwanisa kuungana asi tichafamba nevanoda nekuti pane parwa mhaka umwe anenge achikonzeresa anogona kusada kuti zvisaongororwe zvigobuda pachena. Ndinotenda ini semutori wenhau kuti pamuchaenda kwamadzibaba Samson ndichakumbira kuti ndive ndiripo kuti vanhu vanyatsova neumbo hwakakwana panhau ipi? Panhau iyoyi, ndizvo nai? Ndinotenda mhuri yeZimbabwe, ndofunga mazvinzwira. Ndinokutendai, ndiyo mhuri yepakati pemushomo Mondoro kunonzi kumanyewe kwanga kwaenda kunobatwa nhau yemwana anzi akashayika mumvura. Saka tichaenda mberi mukunge vauya kudare kwamadzibaba Samson. Ndinokutendai.